A good journalist should never be praised by politician. 1 2 3 connect. Kana uchinge watosvika panapa muri yeZimbabwe tatosangana paKulian TV ndadzoka ende kana uri panapa uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now iko zvinezvi kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane. Nhasi paita confusion panapa, asi kune vanhu vakawanda vane confusion, but inini zvangu vamwe vese vataimborespecta vakakafa kare ana Morgan Tsvangirai, asi takabva tambosirwa musara pavana Advocate Nelson Chamisa. Saka uyo dread mumwe ari kubudikira uyu isusu hatinei naye, timbomira zvedu kunanga pamadimikira. Nyaya iri panapa hama dzadiwa iri kupisa. Ndirigeza nditangire pane ya Advocate Nelson Chamisa. So kana uchinge uri panapa uchiziva kuti uri team Chamisa, unosupporta Advocate Nelson Chamisa, ita kuti ahoi izveso in the comment section. Advocate Nelson Chamisa vari kubuda vachiramba nyaya yezvimastand kutaurwa pari kunzi makapiwa kastand makapiwa minda. So vari kuzobuda vari kupindura vari kuti I don't do bribes, didn't and wouldn't receive any dollar from any MP. I am neither cheap nor fake like your usual politician. Ndo mashoko vari kubuda vari kutaura kuti inini handisi cheap. Unongoziva kuti ndo vamwe vanhu vekuti kana dzanyaya dzekunzi hatitore mabribe izvezvo ndikakuti endai munotsvaga kana one munhu akamboti akambobribe Kulian kana kuti sei, munogona kumushaya. Why tichizodaro kana kuti why tichizoramba tichiunganirwa tichizoteerwa nevanhu pane zvinhu zvatinenge tichiita is because vanhu vanoziva kuti we are not fake. Tiri vanhu vekuti tiri kuita zvinhu, these things for the struggle. All of the things that tiri kuzviita because of the struggle. Tinoziva kwakabviwa nestruggle. Nyaya iyi yekusunungura nyika iyi yakafirwa nevanhu vakawanda, yakatotangira kuhondo pakazoitika zvakaitika ndobva vatanga kuita madictator vakomana vacho. Struggle ndokukondika kwayakaita, vazhinji vakanotambidzana zvimuti, tingatotaura mazita tikaregedza kumapedza, asi vazhinji makazoziva struggle yakutangira kumazuva ava Morgan Richard Tsvangirai. Zvichibva ipapo chimuti chinobva chasiyirwa kuna Advocate Nelson Chamisa, avo vari kurwiswa left right center neZANU PF, ende vakawandawo muri kutadza kuzvinzwisisa kana kuti muri kutadza kuvanzwisisa nyaya iri panapa. But ndiri kuona vahopuwewo Ching'ono award winning journalist apindawo pachirongwa paline up yekubharurana naAdvocate Nelson Chamisa, and the good thing ndechongoti abva angobhlokwa ka1 tukanzaiwa munhu kanditi nini account yacho yenhingiri netwitter ndeyangu mirandiko kubloka kuti zvingopera. And a lot of people were asking, pana mwatoya akati Hopo is saying you did share the 40,000 loot with the MPs. Vapindura Advocate Nelson Chamisa vati sick. Thanks Mr. President, I'm sure what those who have awards impending lies will say when they say just say it. They are hired and paid to destroy, but then you don't use razor blade to cut a baobab tree. Hatishandise kareza kuti ticheke zimuti zihombe remuyu. Ndo nyaya iri kutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa vachipindura panapa pane zvinhu zviri kutaurika pano. And a lot of people were asking Advocate Nelson Chamisa, please unblock Hopo Ching'ono. Zvikanzi he has chosen politics or lies and hate, he will be treated as a toxic politician. Toxic politician here na Mr. President. Why must be a journalist? Zvikanzi he knows who is paying him for his dirty job and yet campaign. Advocate Nelson Chamisa ivo nemuromo wataura kuti mukomana ari kubhadharwa, ari kupiwa mari, ndozvo vari kubuda vari kutaura panapa. Inini zvangu rakambozvitaura zvikadzai vasiyana navo. Wai uri kuda kutaura mazita evanhu, wai uri kuda kutaura nezvemamwe majournalisti, wai muchida kudaro. Ndakangozvitaura inini handina kutaura mazita, and up to now handikwanise kutaura kuti Hopo ari kupiwa, but chandokwanisa kutaura chekuti majournalists mazhinji ekuZimbabwe vanenge vachipiwa mari. Ndozvandokwanisa kutaura ndisina zita randinenge ndanongedzera kuti ningi ndiye ari kupiwa mari. Ichocho ndo chinenge chiri chokwadi chemahara. Because panapa tikada kutarisa zviri kuitika zvekutaura zvikunzi naHopo Ching'ono, Nelson Chamisa takes advantage of people's desperation and ignorance and lies to them. Today he lied to his followers, claiming that I lied when I said he failed to do the administrative work to bring medical machine that was already secured for free. Here is evidence
of a paper I gave him. The guy just lies. He is lucky because he wants to be president in a country where honest and competence doesn't matter. And oi, rabuda haro bepa rabuda amadzadiwa hopo abauya nebepa. Handisi kuziva kuti hondo inopera sei ini netakazvitarisa sei. Handisi kuziva ende mapepa anokwanisa kungoprindwa zviri easy. That's why ndati inini zvangu ndikumira naadvocate Nelson Chamisa uyo dread uyo handinei naye. Asika hopo chimwana ndikakanga kutodherera kati I don't know kuti bitterness unotomboshaya kuti baba ava china baba ava ingawani he is an award winning journalist one haasi satisfied here zvakuswera achititektek because ukadatasa hopo chimwana kuti azouya palimelight tizotanga kumuziva isusu paspotlight. It was because of advocate Nelson Chamisa. Even pane zvinhu zvake zvese aingotwita achingotaura about advocate Nelson Chamisa akaramba achingobayirira achingodaro kusvika vanhu vese vakumuziva because of support yaaiita. Ndosaka ndigara ndakazvitaura inini kuti most of the times mungwarire vanhu vaya vanogona kuuya semakwai iwo ari mapere vanhu vaya vachiti tirive kwachamisa like zvinezvi ZANU-PF kurohwa marecords vamwe vasingaiti MP umwe ari kukambena kuGlenview akatoya nezibhana akatopfekedza fesi yaChamisa. I don't know kuti aida kuti vanhu vamunzwire tsitsi here kuti zveshuwa pamwe ndiye MP waChamisa. You know, we all know kuti ma-MP aChamisa ese akabva kuparliament, but these guys vangosarawo ndevekungoti changonomirana Chamisa. I don't know how, because zvaifana kuitika dai vaida kumirana Chamisa vaingoramba parliament vese kahwani kungoti hatidi dai zvinhu zvakatogadzirika munyika, but because of money it means the love of money is the root of all evil. The love of money because atini vanozoti money is the root of all evil. The love of money ndo inoita kuti vanhu vaite zvese izvo. So ma-MP vari parliament, they are ready to do anything. They are ready. Imagine kuti vanhu vekuti vakabhitirira Chamisa wacho akaita kuti vavhotereke. Dai pakaita MP akaenda paballot paper pana 23 August paya achitaura kuti zvoni ndiri independent kuti ndiri wechakati, pakadai vasina kana vasiri muparliament vese, because people were supporting advocate Nelson Chamisa vakavhotera ma-MPs because vaiti tiri kuvhotera Chamisa. Simple and straightforward. Temba Muliswa chaiye akabuda akazvitaura zvikanzi uyu mupana wakatsvangirai mudiki uyu haana paimbondidya richadu, asi chaita kuti atozoita kunga andidya kudai soka inyaya yekuti ini ndadyiwa naChamisa because people were voting for change. So change, option yechange yanga iripo ndiadvocate Nelson Chamisa. Ndisati ndapedza nyaya iyoyo hama dzadiwa ketingoonesana. Kana uchingoti muSouth Africa uchinovhurwa company yako, kuregisterwa company, wobva wavhurirwa FNB business account, bata ve-education research anamukoma Owen vanopedza masports. Ndindadaro ndatotaura kwaona ndasimbisa handisimbise zvekunyeba. So contact them on the numbers that are showing on the flyer. Mungoti mukoma Owen tataura naCulient tabva ikoko tanzi tiuye tinzwe maprizes kuti zvakamira sei, tanzi tiuye torewo maquotation, tanzi tiuyewo tivhurirwe maaccount. Haikona kungonobvunza vhurisai maaccount. Tomorrow you never know kuti chichi chaitika kwauri guys. You know South Africa iri kuvhurika ma-opportunities akawanda, but vane ma-company ndo vari kuwana ma-opportunities. Icho ndo chokwadi. Chero kana uchitoshanda pa-security chapo kana waishandisa account yemumwe munhu, siyana nazvo. Inonoregisterwa yako ye-business account. Waregisterwa iyoyo, mudungu uri kushandira iwewe anogona kumuka akatofa because vanhu vari kuhura zvisingaiti. Handiti ende murungu uri kushandira anogona kungomuka akaramwa futi company iyoyo kuti handishande post iyi, wobva wakanda ako mapepa semunhu agara ane experience yepanhu paunenge uchishandira. Ndo masumukiro anoitwa mubusiness world. Saka ndingazokudzidzisei zvese vanocheka miti, vanoita construction, kuti uwane matenda akwanise kupuhwa kana usina company. So manyaya munoregister macompany. MaZimbabwean hatingakundwe nemaEthiopia nemakula kuti vanongopinda munyika vachivhura macompany. Isusu tongoita vanhu kutsvaga basa chete. Register macompany enyungo moitirwa plan B. Ndatopedza nemi ipapapo. Tozoita chikwata chimwe chinenge chichida kuadvertiserwa mabusiness. Team rinoda kuadvertiserwa mabusiness, pane number idzo dzinenge dzakanzi send audios, number dzepaCulient TV. Please contact me on that number. Ndibatei ndikuadvertisere mabusiness enyu. Munongoya musiyawo chegumi, haikona kuzoya muchitsvaga zvemahara kana kuti chibhozi onaika hatingazorambe tichitoonesana kuti zvakachipa zvinhu zvakachipa zvinokutaziza kuti mberi zvinokudhurira. Unongoya tongorizinana totaurirana. Culient nditiro advert. Since you uri top advertiser, unongoziva kuti chese chingori top guys, zvinoitanga zvakadingina. Tinongotaurana unongosiya chegumi. Saka garai mandibata, haisi nyaya, ndinopedza nemi ipapapo. So tisingapedze nguva yenyu hama dzadiwa, ndine mumwe munhu ari kutaura zvimwe zvinhu zvandafarira panapa paaudio iri panape. So ndoda kuti mumuteererese kana muchinge mune zvenyuwo zvekuzotaura. Please
sendaiwo enyu maaudios panhamba dzandichasiya dziri pascreen papa. Zvamanje manje dhinyaya yaMetivision I'm out. Teererai mumwe wenyu mundiudzewo kuti muri kuionawo sei nyaya yari kutaura. Aswera sei muri yeZimbabwe paKulen TV muri sei? Muri kuzvigona sei apa hama dzinodiwa matimana enyika? Ndo zvataigara tichireva kuti chidhanana chera mwena mvura zhinji inouya. Dorcas Moyo uri munhu wataifarira zvokuti gospel rako riraiti tatisina zvimwe zvosezvo zvinorarama pamunhu zvaanosangana nazvo tatisinei nazvo. Isu chataida taikusapota ende taimira newe hanzvadzi Dorcas. Ndoda kuti ndikubetsere Dorcas. Kana wakaguta usapaza dura nekuti nhasi waguta. Shamwari mota inofa, mari inopera. Talent yako yakanaka zvokuti wanga uchirarama upenyu bwakanaka kusvika kare usina kupinda mune zvematongerwo enyika zveZANU-PF. Chero nesu tonamata Dorcas. Uverenge bhaibheri iroro futi zvekare rinoti nzwirai urombo vanhu vanoti vanoziva vasingazivi kunge iwewe Dorcas warasika. Handidi kunyepera, warasika zvisingatomboiti. Usada zvinhu zvinokufadza ipapo Dorcas. Ruzhinji rweZimbabwe ruchitambura. Vanhu vanoshayiwa ropa kumatheater uko. Kuzvipatara uko vanhu vari kushayiwa ropa. Vanhu vanozvara ropa richingoteuka pachishayiwa kana michini yekutheater kana kuti vanhu vaoparetwe zvinhu zvichishayikwa. But tarisa kuti dei wanga une pfungwa Dorcas, utarise mari yawapiwa. Utarise kufa kuri kuita vanhu vachishayiwa medical kuzvipatara. Hakuna maambulensi, hakuna. But tarisa wapiwa motikari ukapiwa mari. How do you feel Dorcas nevasingaoni nezvirema nechembere nemadzara vanopiwa bhasikoro Dorcas? Chimbozvifunga munhu ane 8 years achipiwa bhasikoro. Iwe uchiri kukwanisa kushanda Dorcas, une maoko, une makumbo, nemaziso nezvese unoimba, zvese zvazvo zvichikufambira Dorcas. How do you feel baba vako vachindopiwa bhasikoro? Kana dei wikino uchibva yanga ari munhu ane tsitsi Dorcas. Iwewe baba vako chaivo kana kuti baba vako vachipiwa bhasikoro, how do you feel? Kana uri munhu anoverenga bhaibheri chairo anoverenga bhaibheri Dorcas. Tya Mwari Dorcas. Usabhiga Mwari pazvinhu zvakaipa, zvinhu zvine ropa. How come Dorcas uchiita zvinhu zvakadaro? Rangana henyu zvichapfuura. Toda kuti iwewe Dorcas utipe meaning yezvawaitaura kuti rangana zvinopfuura. Wakanga uri kudira Mwari here kana kuti wanga uri kuZANU-PF? Dorcas, rega ndikudze, kana wanga une murume ka, handi wakasiya imba yekutanga ukaenda kuimba yepiri, inofa muupenyu. Usarwadzisa ruzhinji rweZimbabwe Dorcas. Tine hama dzakapondwa neZANU-PF isu dzakawandisa, dzakapurawa neZANU-PF. Nhasi uno Dorcas shonga uchira kuchema zvinhu zvine ropa mukati rekutambura kwevana veZimbabwe. Vangani vanhu vafira mumigodhi vachizama kurarama, vangani vatorwa naLimpopo, vangani vari kupiswa muno muSouth Africa munomu. Sei vanhu musingarwadzirwi mwoyeni? Okay, avarina vatombotsvagawo kurarama. Kwavari kufira munyika vachishayiwa mishonga. Gumbo rinoora munhu achinzi hamuna mari yekuoparetwa. Wikino Chivhayo uri dununu remunhu unozvinzwa. Uri demwe zisaga remunhu. Uri zidununu Wikino muupenyu hwako bwose. Ende chinhu chawakadzvara muZimbabwe Wikino Chivhayo, ruvengo rusingaperi. Iwe Auxilia Mnangagwa wandakakuudza kare kuti hauzvari uri ngomwewe. Vana unenge wakangopiwa mahara kuchipatara. Paini inonzwa vamwe vakadzi kuchipatara dei iriyo paini yawakanzwa Auxilia Mnangagwa waiudza murume wako kuti bata vanhu zvakanakawo. Ndo vakaita kuti udzoke munyika. Unoziva here kuti dei vanhu vakaramba kupinda mustreet masoja asati aibvisa Mugabe oga? Unozviziva? Mugorokozo wako atiza atiwa kuMozambique uko. But why muchibata maZimbabwe nekuseri kweruoko? And yeti murume wako iwewe anobva kuZambia uko. Sei mune mwoyo wakashata kudare? Shame. Dorcas unonzwisa urombo shame.
watopindwa nemweya wehure kwangona munhu aisapota ZANU-PF hure chati ndozvinoda kukudza Dorcas. Funga keriya yako, usafunga kuguta kwanhasi, funga keriya yako plus shanda nemaoko ako Dorcas, ugeche ziya rako. Pedza newe Dorcas, Mwari ave newe.